Tafazwa Shidawa, he has visited my Jaden kunoita ma further investigation. Musura mekunge varuwa swakaipisisa na mai Oliver nevanhu vavanga vainavo pachiborani vachinzi vadana na baba Oliver. Mwana akakuvadziwa pakudonzerana donzerana kwakaitika. Izvezvi ari kurwara, nzeve iri kumurwadza uye haasi kunzwa mushe, ari kungotema. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button for more good pesa but no poster. We're the first people to know zviri kuitika mastreets. So nezuro there was a viral video yaka aneta yamai Jaden vachirowa vari pachiborani. Asi pakurowa kwese uku vakamanyira kuti vabate mwana wavo. Vakadzi vaivarova vanoitwa iwo mai Oliver vaivarovera kuti vari kudanana nemurume wavo. Kuri kunzi baba Oliver vakafona na mai Jaden vakafonerana around 11 usiku. Then baba vati vavabuda ndokuenda kumba kwa mai Jaden pakubvunzwa kuti chii chakaitika. Havana kumbowana kana chance yekuti vaexplaine. Vabva vatanga kungonaiwa namamba makurowa. Vakadzi vese vanga vari pachiborando vavauya vakatanga kuvadira mvura vachivarova. Mai pavaona kuti mwana wavo anogona kukuvadziwa mustampidi yanga ichiitika ipapo vamanyira kunosumudza Jaden. Asi vati vamubata vatanga kurowa vakabata mwana kudaro. Vakadzi vakaenda kuleba vakakwana vanoziva value yemwana vanorova munhu akatakura mwana kusika mwana awira pasi. Vamwe vachiti tora mwana tinyatso dila naye. Guys, akusina humanity rachose yakapera kare kare. Guys, do not hate the player, hate the game. Kana tinonzi chiko hunt, rova the hunter not the hunted. Kwanzi chiko cut zvichirungu zvaramba. But tiri kungoti isusu nyakunyenga baba Jaden ndo yaifanira kunodirwa mabhaketi emvura vagorohwa vagoitwa yese yese. But iyi manje yekuzoti ava vakangonyengwawo zvavo imimi mobva mamanya kundova ataka panenge pashata. Ko kuita vanhu varesivhu kugara pasi kokutaurirana. Pano baba vavo pachiborana havana kuda kubata asi vakaiedza kuvadzivisa vakadza vakatiri gai kurovana munokuvadzana. Dei machienda mando taura kwa sabuku kana kwa chifu nyaya iyi ya shandwa nenzira yakanaka varipe havo kana vachiripa. But vakadzi vaya vakati bodo hanzi murika cabbage amai. Mai Jaden vazovingwa naChidawa nhasi akati vasvika paground havasi kuzombomira vari kudzifambira kusvika zvinhu zvese zvaitika. Justice for Mai Jaden and nyaya yakanyanyira yavanyanyira kufambira inyaya yemwana. How do you do that? Vamwewo ndo vari kuti mwana ari kunzi akavhunika ruoko nemadhonzerwo aakaitwa yaya vedu vei guys apakaipa. Vamwe vakati muZimbabwe munopondwa zvokwadi. Mazuva ano vanhu vane mweya womhondi vachikanganwa. Vakadzi vekwamutare vaya vakazomborova munhu zvakare vakaswera vavharirwa vese vese vakasentenziwa recently apa. Umwe kwanzi kwaiwo mundoda kurova murume wedu ando agova murume wenyu muri vangani. Kwanditi murume ndiwa mai Oliver ko zvimwe zvese izvi zvaakubva kupi. Ipapa karume kati kari kugwirwa kamukono ketsambarafuta. Vakadzidzidzai kushanda mari dzenyu uko musiyane nekurura zviraba zvisina kana value izvo. Deno achikuda zvaunofunga iwe kuti handiti deno asina kutomboura here nhaye vedu wei. Ini nyaya yese kuti chihure chaitirwei kana zvafamba sei ini handina kana basa nazvo. Ini nyaya yangu iri pakuti how do you rova umwe mukadzi akasenga mwana kusvika pakudonha munhu achiedza kuprotekta mwana wake vanhu vachingomunaya namambama kumwekusa kwanaka. Unodanwa kuzorova hure remurume seiko iwewe wako achitohurawo sezvaita vakadzava vaitorova. Kwanzi murume wedu murume wedu maybe vavowo varume vari kufa nezvikokiyana vari kumagirosa uko vachinyengawo. Mai Jaden kana wakanditarisa watadza hako here kutiza vedu wei? Shuwa ungarowa wakamira here vedu wei? Akafonerwa naValentine kumanhurudzireta 14 past 11 mumashure mekunge ndiri kuona makozi mufoni nemurume wangu. Saka after that ndonyata kanetsana kumba nemurume aibvata kuti saka kana urunzwa izvozvo zvekuti ndodana vale chichungu nesevei na ndikadana naye nemhosva reinai siyana naye ndozvakaita kuti tiwanana Valentine. Makamurova murova naye 33
number 3 mimi nani na mimi nani na tete na mimi na tete varibe zvisinei kutaura kudai so mai Oliver vado wa mota vari kuti vakadzi vakava assistant kurova vanga vari vatete pamwe chete na mai nini ndosaka vaitaura kuti siyana ne murume wedu vachitaura vachidaro ndi mai nini alright so vari kuti ivo vakabvunza murume kukati konde ipi iri kutambika yekuti unofonerana na Valentine usiku ndopa kabvira uondo yato saka guys ka isusu tiri kungoti mai Jaden avo vakatogezeka zvekutodaro mai Olivierwo vane ravo dambudziko hatisi kutaura zvakawanda but tiri kuti vanhu ngavarege kurwira zvinhu zvisina basa taurai nemurume wenyu muhwe kuti nemhaka yatinenga kana pane zvamunogona kudzidza kuna Vale modzidzawo muchidaro guys zvakaoma zvazvo vanhu vari kungoti nyaya yedu iri pamwana nenyaya yekuti baba mukavawana ngavauye pano vatitaurire kuti kakabeji kavari kutaura aka ndekapi vedwe but unogona kungoenda kujere for a very long time kunyange akunyanya kana warova munhu achinge akabata mwana kaizi mwana akakosha handizivi kuti muri kunzwisa here point yangu emphasis yangu ende ukaona uri munhu kadzi ukabata chihure chemurume wotanga kutuka mumwe mukadzi uchitoroverera murume ziva kuti dzakatoshota vamwe vari kuti well done my Olive maita basa ndokuti vakadzi ava vamire kudanana nevarume vevanhu so pari zvino mai vapinda mumota vagara pasi vari kubvunzwa kuti zvafamba seiwo vakuexplaina ndopaunoona kuti unosara uri one wega kana paitika maproblems maita muri group yes but kana koindwa kujere aiwa ndionenge wachifila tiroi murume wacho achazokuda here kana wachifamba wachiita umondo hoyo mai Jaden makageza kwete zvamai Olive kunga gandari rakamomoterwa nemasvosve china ina mai vai meno kuti zviri kufamba sei ndo zviri kubva mumacomments uve vakati aiwawo mai Jaden vatonga vazivo chihure hapana munhu anongorohwa pasina zvaaita mai Olive voendawo kuchikurubhi nechomi dzavo ndizvozvo iwewe wasiya warohwa wayanikwa nepafacebook so guys ndo zviri mastrots izvi do leave your comments on what you think kuti zvifambiswe sei tichitendaona mukoma tafadzwa chida vadzifambira guys ari kushanda mukomana ari kuinvestigata fine wakabaiza kutorera munhu murume wake asi pamwana apo navo vakabaiza kutora akukurova wakasumudza mwana nyaya yacho inorwadza video yacho munoiona pana mazepe